Kazi waye hama uno mumwe musi wesvondo yatipinde pakuimba hymn 209 eshe taungana muno mumba yenyu uyaewo zvatapenda eshe mbere kwenyu iyo moyo yedu yokuwarirai nayo mweya yedu eshe yokutarirai urukuro dzenyu Baba ngatizinzwe razarurwa damarenyu nemitekunzwei tinatswewo eshe esubuwanu venyu kana tafa tipinzweho mune denga renyu. Amen. Munamato. Nguva yakanaka Jesu yokuuya kwamuri kuti tinzwe zvivimbiso zvarehwa nemishe. Muve nesu musi uno kuti tinzwe chaizvo, tibatise idi renyu ramazwi oupenyu. Pfungwa dzedu dzizarurwe, tinangiswe kudenga, chokwadi chivhenekerwe, kuti tisarasike. Tipfabisei, titivisei, tirambe takashinga, tipei simba rokuita zvinhu zvakarurama. Matama enyu ngaave sembiriso muupfu, inoita basa ravo kuti upfu huvire. Tinoda kuve zvapupu zveidi natinaro, kuti hama dzirinzwewo dzigozvizivirawo. Amen. Hama vadiwa, ndinokugamuchirai nhasi pamaridzo yanhasi inoti nhaka yokunamata. Ndinovimba kuti makaita vhiki rakanaka. Mwari akakuchengetai munesu nhasi. Tine urombo nokurasikirwa kungadai kukavapo. Tine urombo nezvakaipa kana kuti zvinotambudza mweya nenyama zvingadai zvakaitika. Asi rino rava zuva idzva, zuva rekuti timunamate Ishe wedu pasvondo yatinouya kuzokunamata Mwari wedu. Nhasi uno tinotanga nekutarira magwaro. Tinoenda pana mapisarema 133 inotaura ichiti zvakanaka uye zvinofadza sei kana hama dzichigara pamwe chete mukubatana, zvakafanana namafuta anokosha anoduririrwa pamusoro, anoerera kundebvu dzaAroni, dzababa Aroni, anoburukira kusvikira pamipendero yenguo dzake. Zvinoita sokuti dova reHerimoni riri kuwira pamusoro pegomo reZioni, nokuti ndipo pakaiswa kuropafadzwa kwaJehovha, ihwo upenyu husingaperi-peri. Amen. Aiwa, tinoda kunamata pamwe chete nenhama. Ndosaka tichipinda svondo, ndosaka tichiuya kukereke kuzokunamatai Mwari. Tinenge tiri sehama takabatana nevamwe. Mwari vanotiwo kuna Johani 4, Jesu paanosangana nemukadzi weSaika patsime rakanga riripo, tsime raJakobho. Zvikanzi pavhesi 22, naIshe Jesu, imi vaSamaria munonamata chamusingazivi, isu tinonamata chatinoziva, nokuti ruponeso runobva kuvaJudha. Asi nguva inouya uye yatouya zvino apo vanamati vechokwadi vachanamata Baba mumweya nomuzvokwadi, nokuti ndivo vanonamata vanotsvakwa naBaba kuti vamunamate. Mwari mweya, uye vanomunamata vanofanira kumunamata mumweya nomuzvokwadi. Mukadzi akati, ndinoziva kuti Mesiya anonzi Kristu ari kuuya. Paanouya acharondedzera zvinhu zvose kwatiri. Ipapo Jesu akataura akati, ini ndiri kutaura ndini iye Mesiya. Haiwa Jehovha, haiwa hama vadiwa, watinotsvaga ndiJehovha, asi watakatarisira kuuya ndiMesiya.
Naizvozvo kuti tiwane Jehovha tinenge tichitsvaga hani? Mesiya, sezvakaita mukadzi uyu. Asi Mesiya haangowanikwa nekuuya kuchechi. Dai zvakadaro, dai chose taenda kudenga. Manzwa zvichinzi Mwari anotsvaka vanomunamata mumweya nomuzvokwadi. Haatsvage vanomunamata mukereke, nokuti kereke yakangofanana netsime raendwa nomukadzi uyu achiti ari kumwa mvura dzinobuda pana Jakobho, saka vachaenda kudenga. Rakangofanana negomo, ndozvakaita kereke. Kereke yakangofanana negomo yaendwa nemukadzi uyu kuti anonamatapo achiti madzibaba edu ndo paakanamatira. Hama dzangu, kana tadaro tinosvika panhahurwa yanhasi yenhaka. Nhaka yatinosiyira vana vedu haifanirwe kunge iri nhaka yekereke. Haifanirwe kunge iri nhaka yeMethodist kana Anglican kana Roma kana chimwe chimwe. Nhaka yatinofanirwa kusiyira vana vedu ndeyekuti vanamate Mwari mumweya nomuzvokwadi. Nekuti dai kereke yaive nhaka, dai Jesu asina kupinda mukereke yokwake, yokumusha kwake, akawana muna manyongori, zvatinonzwawo pana Luka 4. Jesu paakaenda kunyika yokwake, zvikanzi akanopinda musinagogo, makanga muno murume akanga akabatwa nedhimoni. Kereke ndeyeri kunzi makanga mune munhu ane dhimoni, kwete mumwe chete. Kana tichitaura makereke mazuva ano aya, rinenge riri guru svisvi, mubatanidzwa wevanhu vane madhimoni ezvakaipa zvavo zvakasiyana siyana. Vamwe vanenge vatori masatanisti. Asi chinonzi satanisti chiko? Hakusi kungoita zvinhu zvisiri pamurau waMwari, nekuti kana watoita zvakaipa zvinopesana nemurayiro waMwari, watopa mbiri kuna Satani. Inzwai munzwe pana Luka 4. Zvikanzi musinagogo makanga mune murume akanga akabatwa nedhimoni, mweya wakaipa, uye akadanidzira nenzwi guru achiti, pavhesi 34, munodeiko kwatiri imi Jesu weNazareta? Ko mauya kuzotiropafadza kanhi? Ndinoziva kuti muri ani, muri mutsvene waMwari. Jesu akaurayira achiti, nyarara, buda maari. Ipapo dhimoni rakaputsira murume uyu pasi pamberi pavo vose, rikabuda risina kumukuvadza. Vanhu vose vakashamiswa, vakataurirana vachiti, kudzidzisa uku ndokupi? Anorayira nemweya yakaipa nechikuriri uye nesimba ichibva yabuda. Mukurumbira wake wakapararira munzvimbo dzose dzakapoteredza. Amen. Naizvozvo kana muchiya mukereke makati kereke haino mweya wakaipa, muri kureva kuti imi kereke ino mweya mutsvene. Hama dzangu, musazvinyengere. Iwe pachako ndiwe kereke yakakwana. Ndiwe unoziva mweya uri mauri kuti wakamira sei. Asi ndinoti tsvaga kunamata Mwari mumweya nomuzvokwadi. Tsvaga Ishe Jesu Kristu, nokuti ndiye nzira noupenyu nazvokwadi. Kwose ndiri kuti kereke yakaipa, handisi kuti regedzai kuya mukereke, asi huyai makangwarira, nokuti Mwari anoda vanhu vakangwarira panguva dzose. Endai pana zvakazarurwa munzwe kuti kereke yakaita sei. Kana makanga musati mamboreverenga muchashamisika kuti chii chinonzi kereke. Tarirai pana vhesi 4, pana zvakazarurwa 18, inotaura ichiti, ipapo ndakanzwa rimwe inzwi kudenga richiti, budai mariri, vanhu vangu, budai muBhabhironi, kuti murege kugovana naro muzvivi zvaro, kuti murege kugamuchira matambudziko aro api zvawo, nokuti zvivi zvaro zvaita murwi unosvika kudenga, uye Mwari arangarira mhosva dzaro. Ritsivei semabasa arakaita, ritsivei kaviri pane zvarakaita, murivhenganisire migove miviri nomukombe waro, rirwadzisei zvikuru uye murichemedze sekuzvipa mbiri nomufaro kwarakaita. Rinozvikudza mumwoyo maro richiti, ndigere samambokadzi, handisi chirikadzi, uye handingatongochemi. Naizvozvo nezuva rimwe chete matambudziko ake achamukunda anoti rufu, kuchema nenzara.
achaparadzwa nomoto, nokuti Ishe Mwari anomutonga mukuru. Amen. Hama dzangu, kana tichiti kereke dzedu idzi dzatinopinda pasi pano idzi, ndidzo dzatinoti Bhabhironi. Ndiro Bhabhironi riri kutaurwa. Hazvinei nekudongedzana neminwe, muchitendekera minwe yenyu, muchinongedzera kunana Roma, kunana Anglican, kunana Methodist, kunana Seventh Day, kunana Jehovah's Witness. Hazvinei nazvo izvozvo. Bhabhironi ikereke dzose dziri kupindwa navanhu pasi pano. Ndimo mune mweya yakaipa, sezvakaita Jesu paakaenda kudunhu rokwake akaona mweya yakaipa irimo musinagoge. Ndimo muri kunzi naMwari, zvisaurei mubude pariri. Endai pana Jeremia 50 munzwe kusimbiswa kwamashoko aya. Makaenda pana verse 1 to 8 rinoti, iri ndiro shoko rakataurwa naJehovha kubudikidza nomuprofita Jeremia pamusoro peBhabhironi nenyika yavaBhabhironi. Iyi inonzi Bhabhironi ndiyo nyika yavaKadhia kana kuti vaKaradhia, kwakabva Abhurahama baba vokutenda. Hakuzi kuti Abhurahama wakanga uri mutsvene, kwete. Wakanga atone tsika dzamadzibaba ake dzakanga dzisingaenderane nemurayiro yaMwari. Imwe yetsika idzodzo ndeyokuroora hanzvadzi vana vababa mumwe chete, zvakanga zvisingatenderwa naMwari. Asi Mwari akamuitira nyasha nokuda kwezvaaida kusenza naye, nokuti vanhu vakanga vazvitsaura kuna Mwari zvakanyanya. Haana kuregera kuita zvakaipa zvake zvose, iye nemukadzi wake Sarai, nokuti tinoona kuti vakanga vari vanhu vekunamata zvifananidzo. Tinozvionawo kunana Rebheka vakazozvarwa, kunana Rakeri vakazozvarwa, kwavaibva kunana Rabhani kukwanga kune vanhu vezvifananidzo. Nyika yavaKaradhia yakanga iri nyika yakaora, yainhuhwa nohuroyi hwayo. Endai pavhesi 2 inoti, zivisai uye paridzai pakati pendudzi, simudzai mureza uye paridzai, musasiya kana chinhu. Asi muti Bhabhironi richakundwa, Bheri richanyadziswa, Merodhaki richazara nokutya, zvifananidzo zvaro zvichanyadziswa, uye zvifananidzo zvaro zvichazara nokutya. Rudzi runobva kumusoro richarwisa uye ruchaparadza nyika yaro. Hakuna munhu achagaramo, zvose vanhu nezvipfuwo zvichatizira kure. Ndimbokubatai ipapo. Zviri kunzi rudzi runobva kumusoro ndiye Jesu nehondo yake paachauya kuzoparadza. Chaachaparadza ikereke iyoyo, achivaka kereke yedenga ine vanhu vanomunamata mumweya nomuzvokwadi. Naizvozvo usafunge kuti kana uri mukereke uchasimudzwa naIshe wedu Jesu Kristu. Bvisa zvinhu zvataurwa izvi, zviri kunzi zvifananidzo nezvimwe zvinhu zvakaipa zvouroyi hwenyu nohusatani hwenyu zvamunoita. Zvikanzi pavhesi 4 mumazuva iwayo nenguva iyoyo, ndizvo zvinotaura Jehovha, vanhu veIsraeri nevanhu veJudha pamwe chete vachaenda kundotsvaga Jehovha Mwari wavo vachichema. Ko zvino kana zvichinzi vaIsraeri navaJudha, zvinenge zvisingareve here kuti ndivo vanhu vaMwari? Vakunzi vagona kumutsvaga seiko? Nekuti havazi vanhu vaMwari, vana vaJakobho namamwe marudzi avakasangana nawo. Vanotonotsvaga Jehovha. Pavhesi 5 vachiudzwa kunzi vachabvunza nzira inoenda kuZayoni. Nzira inoenda kuZayoni ndiwo mutemo waMwari, kunyasounzwisisa madzibaba avo kusvika nanhasi navaprista vavo vanoti vanoziva murayiro, asi zvokwadi havaizive. Nyangwe naJesu paakauya akavarakidza kuti imi zvokwadi ndimi musina murayiro waMwari, ndimi musingaunzwisise, ndimi musingauiti. Akasiya atuka vaFarisi navanyori, wakasiya watuka vaSadhusi, vaprista vakuru navaduku navaRevhi, nokuda kwezvakaipa zvavo. Zvikanzi vachabvunzira nzira inoenda kuZioni, vagotendeutsira zviso zvavo kwairi. Vachauya vagozvisunga kuna Jehovha nesungano isingaperi, isingakanganwiki.
Hama dzangu, imi nevana venyu musazvisungire pakereke, zvisungirei pamurayiro waMwari. Kana makanga musina kunzwa chidzidziso chandakaita musi weSabata, moenda munoteerera ichocho. Chidzidziso chemusi weSabata ramusi wa23 ndakapa chidzidziso pamusoro pemitemo yaMwari, pamusoro pemipiro yaMwari. Zvinhu zvose kupira, iwe unofanirwa kuzvipira kuna Mwari, uyezve unofanirwa kuuya nezvipiriso kuna Mwari. Zvinhu zvose zvakararekera kumitemo yaMwari hazvibve pamirayiro yaMwari. Munodzidza chidzidzo ichocho. Ndiri kuti imi zvitsaurei, imi nevana venyu, muvazivise mirayiro yaMwari, muedze nepose pamunokwanisa, muchikumbira mweya kuti akurayirei, muchitaurira vana venyu zvavanofanirwa kuita. Nekuti mirayiro sezvandakataura pachidzidzo ichocho iri patatu: iri panzombe, iri pagondobwe, iri pagwayana. Muzvinzwisise izvozvo mugozviita. Endai pana Exodo 28. Imi kana mava muna Jesu, mazvitsaura savaprista vakasarudzwa naMwari. Naizvozvo kana vaprista vachizivikanwa nokutevedzera murayiro yaMwari, sezvaiita Jesu waitevedzera murayiro yaMwari nekunzwisisa kukuru nenzira yakatsetseka yomurayiro, imi itaiwo saizvozvo. Pfekai nguo dzamakasirwa naIshe wedu Jesu Kristu. Kana musina kunzwawo mharidzo yangu pamusoro penguo dzomufi, moenda munoteererawo pachidzidzo chevhiki yapera yemusi wa17 kana 16. Exodo 28 inoti nguo dzouprista uite kuti Aroni mukoma wako pamwe chete navanakomana vake vanoti Nadhabhi naAbhihu, Ereazari naItamari vauyiswe kwandiri kubva pakati pavaIsraeri kuti vandishumire savaprista. Uitire mukoma wako nguo tsvene kuti apiwe ruremekedzo uye kukudzwa. Muri kupanzwa ka? Nguo tsvene dzatinotora kubva mubwiro bwaIshe wedu Jesu Kristu. Takati bwiro chiko? Takati bwiro ndo Bhaibheri. Tikati ngatibatirei pamurayiro, ndo panotiwanisa nguo tsvene dzinobva kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Ndizvo zvatinofanirwa kusiyirawo senhaka idzo nguo tsvene dzatinenge tatora mubwiro dzatakasiyirwa naIshe wedu Jesu Kristu, kuti tigopawo vana vedu vanotevera, vagobatira padziri senguo dzatinovasiyira dzomufi. Izvi zvenhumbi dzamunotenga dzinouya dziri mumabhero, dzine vanhu vane madhimoni vakadzisiya, vanhu vane ungochani, vanhu vanoita zvoupombwe, vanhu vanonamata Satani, hazvina kunaka. Hadzidzo nguo dzamungasiyire vana venyu idzodzo. Dai dzaitopiswa zvadzo dzose. Kana iro shoko rinotaura kuti musapfeke nguo dzemumwe munhu, nekuti hamuziva mabasa avaibata. Urombo hwenyu chinonetsa, kana urombo hwauya munotsitsirirwa pasi pezvivi, munonangiswa kuGehena. Inzwai mashoko ayo zvaanosimbiswa pana Genesis 22. Zvikanzi Abrahama paakanga oenda kunopira mwanakomana wake Isaka pagomo reMoria, zvikanzi pazuva rechitatu Abrahama akasimudza meso ake akaona nzvimbo yacho ichiri kure. Akati kuvaranda vake, sarai henyu pano nembongoro iyi, ini nomukomana tinoyambukira uko, tichandonamata tigodzoka hedu kwamuri. Imi hamuzvifunge here kuti kodai Abrahama akangotakura naivavo nekuti vakanga vakadzingiswawo, vakanga vasina here? Yakanga isiri kereke imwe chete here navaranda vake? Yanga isiri mhuri imwe chete here? Nekuti Mwari wakati zvose zvako zvinofanirwa kudzingiswa. Wakasiya varanda, akatora mwanakomana wake akati, iwe ndiwe wandinonopira kuna Mwari, iwe neini tinonamata tiri pamwe chete.
mozotarisawo Deuteronomy 6 moiverenga yose mogoinzwisisa. Nhasi uno handingapinde pairi, munongoita chiverengo chete. Mashoko aanosimbiswawo naIshe wedu Jesu Kristu. Endai zvakare pana Mateo 26 verse 36 to 40, kuzvitsaura kubva muBhabhironi, Bhabhironi revanhu vatinofara navo, tichinamata navo. Tinofanirwa kuzvitsaura pavari, tizvipe nguva yekunamata mumweya nomuzvokwadi tiri toga, nekuti ini pandiri nditori kereke zvanditori, iwe uri kereke pachako, asi kereke yakoyo ino mweya wakaita sei? Kereke yangu ino mweya wakaita sei? Ndiwo mweya unodikanwa here naMwari? Ndiyo nhaka here yomweya, nezviro kwazvo, nezvitsvene, nezvakarurama zvandichasiyira vana vangu? Kana iwe uchisiyira vana vako, usavasiyire madziro ekereke dzakavakwa navamwe. Vakavaka vane zvinangwa zvavo, vamwe vakavaka vane zvinangwa zvekuita mari, vamwe vakavaka vane zvinangwa zvekukuroyai. Tsvagai mweya nezvokwadi nenzira mubwiro mubhuku raMwari iro Bhaibheri. Zvikanzi pana Jesu achienda kuGetsemani mushure mechirayiro chokupedzisira, zvikanzi ipapo Jesu akaenda navadzidzi vake kunzvimbo inonzi Getsemani, uye akati kwavari, garai pano ini ndichienda apo kundonyengetera. Akatora Petro navanakomana vaZebhedhi vaviri akaenda navo, uye akatanga kusuwa, uye akatambudzika. Ipapo akati kwavari, mweya wangu uri kushungurudzika kwazvo kusvika pakufa, garai pano uye murinde pamwe chete neni. Akaenda mberi zvishoma, akawira pasi nechiso chake akanyengetera achiti, Baba vangu, kana zvichibva mukombe, zvichibvira, mukombe uyu ngaubviswe kwandiri, asi kwete kuda kwangu, asi kuda kwenyu. Muri kuzvinzwa kazvo? Ndakambotaura pamusoro pazvo. Ndakati Jesu paakapinda muGetsemani haana kunonamata negurusvisvi rose ravadzidzi vake. Zvikanzi pakati pavo akasiya boka iro regurusvisvi riri paro rega, akatsaura vatatu, Petro naJohani nomukoma wake Jakobho. Zvikanzi akavaendesa nhambo yakanga iri pamberi zvishoma. Zvikanzi akavasiyapo, akaenda iye oga pamberi akandonamata. Ndo zvimwe chete zvakaitwa naAbhurahama. Nzvimbo idzi tatu, mazuva matatu, akazvitsaura Abhurahama kune vaakanga afamba navo. Akanga asvika panzvimbo yekuzviteurira, nekuti kazhinji shoko rinoti tinorohwa nekuda kwezvivi zvamadzibaba ake, uyezve kudzidza inhaka yatinosiyira vana vedu. Naizvozvo akaziva kuti ndikadai ndiri kusiyira mwanakomana wangu uyu matambudziko, varanda vangu pachokwadi vana madzibaba avo, nyangwe ini ndiri baba vavo. Kana zvasvika panguva chaiyo chaiyo, vachasarudza kuteerera madzibaba avo vachisiya ini. Zvikanzi saka ndotora wokwangu ndoenda naye, ndomuratidza vandoda kumusiyira. Zvikanzi ndonomupira kuna Mwari. Jesu akaona kuti nguva yakwana, akati aiwa, ndinononyengetera ndiri ndoga. Zvana Johani naPetro naJakobho nemifungo yavo yakangodaro daro, aiwa, ndombovasiya, ndomboita zvangu. Iwe zvitsaure pane Bhabhironi, unamate Mwari wako, iwe nemwanakomana wako nemwanasikana wako, mumweya nomuzvokwadi. Hama dzangu, ndakusvika pakugumisa. Ndopedzisira neMateo 24 verse 36 to 42. Inotaura ichiti kubva pavhesi, ndingangoti bvai zvino pavhesi 36, asi ini ndichaverenga kubva pavhesi 38. Nokuti sapamazuva iwayo mafashamu asati auya, vanhu vaidya uye vachinwa, vaiwana nokuwanikwa kusvikira pazuva iro Noa akapinda mareka, uye vakanga vasingazive chinhu pamusoro pezvaizoitika kusvikira mafashamu avakukura vose. Ndizvo zvazvichaita pakuuya kwomwanakomana womunhu.
Varume vaviri vachange vari mumunda, mumwe achatorwa uye mumwe achasiyiwa. Vakadzi vaviri vachange vachikuya paguyo, mumwe achatorwa uye mumwe achisiyiwa. Naizvozvo garai makagadzirira, nokuti hamuzivi zuva iro Ishe wenyu achauya naro. Ndingogumira ipapo, imi gumirai pavhesi 44. Muri kuzvinzwa kaizvo? Zvikanzi varume vanenge vari mumunda vachiita seiko? Vachisenza pazviyo. Zviyo ndezvipi? Ndo Bhaibheri. Asi mumwe wavo chete ndiye anotorwa, ivo vanga vachisenza pamwe chete, sokubatirana kwatinenge tichiita tose tiri mukereke. Iro riri kunzi Bhabhironi naJeremia, Bhabhironi naJohani pana zvakazarurwa. Mumwe achaenda nekuti anenge akabatira pazvokwadi yaMwari, anenge achinamata pamweya napazvokwadi, anenge akabatira panzira yaIshe wedu Jesu yohupenyu nezvokwadi. Asi mumwe achasara. Zvimwe chete zvino vakadzi vanenge vachikuya. Vakadzi ava vakaita sekereke. Iwe uri kereke, ini ndiri kereke, tose tiri vakadzi. Zvikanzi uyo anenge achikuya zvakanyanyotsetseka ndiye achatorwa. Uyo ari kuita makreshe ehuku achasara. Nokuti pari kudiwa zvakatsetseka. Jesu ndiye zvakatsetseka. Wakabatira kumakreshe ehuku ekusanganisa zvechivanhu nezveMwari, muchasara. Hama vadiwa, naiwawo mashoko ndokuti sarai zvakanaka. Mwari akuropafadzei, akukomborerei, akupei rugare, akuvhenekerei nechiso chake, akunzwirei nyasha, agokuropafadzai. Chisarai, muve nevhiki rakanaka. Mwari akuropafadzei. Vaivana vasikana vaive 10, vaivana vasikana vaive 10, vaivana vasikana, vaivana vasikana, vaivana vasikana vaive 10. Vashanu vakapusa pakauya mukwasha, vashanu vakapusa pakauya mukwasha, vashanu vakapusa, vashanu vakapusa, vashanu vakapusa pakauya mukwasha, vashanu vakangwara pakauya mukwasha.